Right, muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira Radio 263 pano pachanya nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell kuitira kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti please subscribe and turn on the notification bell. Vadikani update yandinayo update iyo yamukadzi uyo ari kuita basa rekutengesa nyama yake pamuviri, ichitengesa muviri wake, ari kutengesa kachikeni kari pamuviri pake. Mutauro wangaita pavidhio arakuti iye akasiya marriage ane vana 4 achipinda mustreet kuti ajolere mustreet. Tinokumbira kuti zvodofika kucomment section after wapedza kuona video remukadzi uyu yambiro yaungade kumupa ungamuti chiye, asi kunze uko kune mapere anorura unozongodyiwa wakatamba usina kungwarira. Much love. Romance ndakaitwa babuka even yangu ndiri marriage anobva ndakaiwana. First package yacho ka angari mwana mudiki asi anga ine good size. Yes. Akandireva zvekuti wakarevwa. Azoro andikanga musoko. Enda ngasiri rough. Mukomana ega, he was so nice. And angari soft zvekuti nditi munhu yacho anotomboitawo vanhu rough here. Azvishona itiyo yoga taita 3 rounds but ndakanyatsa kutsikana kuti ndo vanonzi varuma. Welcome reZimbabwe nemi mose mukundiona kwakasiyana siyana miri kwemakungwa. Welcome to Zimbo live nasi muchirongwa chedu Bishu talk. Sekutara kwakungoita zita racho izara tichitaura nevasikana vemazira akasiyana siyana, vasikana vanotengesa miri dzavo kana kuti masex worker, tichimbonzwa kuti chiko chinomboitika mukati mebasa ravo. Regai nditi chirongwa chindokumbirisa, just a disclaimer, tokumbira kuti hachizi chirongwa chekuti munozoona muri vanyarikani kana kuti bangu runa mainini, nekuti zvinozoitika mumwe anongoti kungonzwa zvatoshata ozonzwa munhu akublema chirongwa kuti dai pasina kuti ndakanzwa chirongwa dai sina kuda aiwa hazvizizi. Uyezve ngatimonite vana vedu vasaone chirongwa ichi aiwa chizi chirongwa chekuti vana vadiki vanenge vachiona ndizvoka ndangoti ndizvitaure sati tapinda muchirongwa. Saka regai chipinda muchirongwa chedu. Ini ndati ndinonzi Sokostina, iwe unonzani? Ini ndinonzi Sipo kana kuti Magi rasi ndoratorako. Aiwa, thank you so much for joining me. Sibongile pano apa Bishu talk. Aiwa, chekutanga tikada kuziva kuti harizi basa rakajairika. Chii chakaita kuti iwewe utange kupinda mubasa uye wakapinda basa une makore mangani? Chinyasoti panhorombo yacho background yacho yese. Ichokwadi handina kungotanga nekuita basa iri. Ndakatotanga ndiri mumarriage kudaro marriage yangu handina ngopira ndakaenjoya kubva pakutanga ndine mwana 1 kusvikira pavana 4 vese vandakazoita. Aingoema mbama, mabhutsu, kusungisana, kuita sei. Tidara tikaenda kuhama emurume, hama dzangu, kwese tatakutozikanwa. Kusvikira ndamboti rega nditangonditawo zvemusika. Ndati ndikaita zvemusika murume aitora achidya zvinhu zviya zvandaichitengesa, tosungisana pesa takutozikanwa pakamba kuti kweyo nai mamimi madi kumarriage kana yakadai madi kusiyana nazvo. Mapurisa hatisi kukurudzira kuramana, asi tikukurudzira kuti violence kana yaramba yakadaika tinokurudzira separation. Kana mazogadzirisana muchikwanisa kuzoti muwirirane. Saka ndakabva ndaonawo zvakandiremera ndana ne30 years ndopandakatanga kuita basa iri. Iko ndozvina ne33 years. Saka ndakambotanga ndichita zvemusika ndichishingirira, but ndakazoita problem yetsinga yangu iyi, handikwanise kutakura zvinorema. Ndakangotakura zvinorema, tsinga yangu iyi yakabvira pamwana wokupedzisira. Ndakabatwa BP yanga isingaiti pandati operation. Saka kuti ndinge ndichitakura zvinhu zvinorema, ndinge ndichimhanya ndichita sei, zvinhu zvine zvaindiremera. Saka ndakazotiwo ndichiudzawo shamwari dzangu kuti ndozviri kuitika, vakati wadi kwasiya marriage pane kuti muchapedza maita sei, maurayana. Ndopandakabuda ndatanga kuloja. Saka zvinhu zvakatanga kundiremera kuti vana 4 vanda kuenda kuchikoro, vanoda kudya, zvese zvoda kutwa handova neni, zvoda kutwa care yacho yese kubva kwandiri. Saka ndakazovabvunza kuti nemasikana mungumboraramisawo sei vana venyu? Ndopavakati isusu tinototengesawo mutauni usiku, kana uchikwanisa tari sei totengesa mutauni. Saka ini ndohodha chii kuti ndinge chitengesa mutauni zvikadza
zvokuoda unozvionera mukotaundi ikoko iwe unongopfeka smart yako bobot vataenda tasvika mutauni mwe masvikanzi nhasi kuri kunaya mutauni amuende kande kumbari tatoenda kumbari kune mwe bhava rinonzi lekwa vatasvika kuya kuya zvikanzi nemwana kuno kundobasa kwedu saka isusu takutokupai maprotector rinopfekedzwa so kune inonzi short time inoita $5 kusvika pa$3 ukasiya mari iyoyo hamino zvako zvakambondiremera kuti kwepa munondibudira pachena wari kuti ndobasa ramunoita takatobva kuma takatopfeka madhiresi bobo first time hawana tombonditakura hembe kuti vakatoskondipa ndandatotakurirwa hembe zvikanzi kona hembe dzipfeka ndatotwa makeup topinda inhangu doro ndiri munhu angu aiti hembe kana ndakafarisawo nemurume wangu kuti aitomwa doro nditi murume wangu aifarira zvekuenda out tichimwa kana tichiwirirana but zvikangomubata adhakwa maibhekoko pasina nowirirana nemumwe saka ndakabva takakutomwa bhiya nechatogara paipaio papatuya munhu zvikanzi okutoikinwa taura nemhene koenda izivei language awasikuziva mhene yacho ndikuziva totaura kuti chii tabuda paipai ndazokudzwa unotaura nemhene so tataura nemhene taenda kushoti tadzoka zvandiremera tadzoka futi taona mumwe futi taenda kushoti tadzoka tasangana nemumwe vasikana vaya havasisipo vaenda mune mwatotaura zvelife yake tasangana nemumwe first time ye taenda kumba kuya tanorara kumba kwake makuseinepo mari zvikanzi mari kuda mari nemene handiti zvataita zvinobhadharwa here zvikanzi akudzidzisa kudze izvozvo ndeni wakapusa changwara zvinzwa omari ikombifamba kudi munhu apa kumbari kuti ndichaziva kuti ndochasei kuti ndimhanhare kazvandikuonera vanambodzoka hangu kumba ndavaudza vasikana vayo zvikanzi ndo inonzi welcome handikubasa kwakuona saka kubva nhasi zvichienda kumberi iwe wakutofanira kutobudawo nenguva dzako uchasei uchitoenda kubasa ndokutanga kwandakaita topinda mufield ndakutobuda kuti ndikaenda kuya dzidzokawo nemari ndichienda kuya ndidzoka nemari vanhu vangu vakufunda kuchikoro vasadzingwe kuchikoro but zvine mazuva ekuti pamba pacho unogona kutora mari pamwe pacho mari haisi kubatika zvekudaro unotoiwana mari iwe watambura saka ndo mararamiro andiri kuita iwayo tichikanisana nakandi it's okay takuda kuti tichidzokera dzikara mashure because pane pandona kunzwisisa iweni inondoda zvinhu handinde kunyepa and especially nyaya dzebhishi dzinoda kudzizwisisa mwakazi naisoko sina muno ndikataiwa ndoda nyaya iwewe musi wekutanga andika iwewe waiti waibva marriage marriage hawairohwa zvako but waibachi kumarriage itoziva kuti kumarriage marriage haingoperere mukubereka chete mune zvimwe zvine chinakidzwa ka nemumwe wako wazvinosangana manje first day zvanga zvakamira sei kana chiti zvakamira sei ndikuti package azina babari ihombe ndo zvandopedza kubvunza kuti zvanga zvakamira sei iwe uri kubvoko wakusvika unzi basa racho iroro unohodhera kumberi chazvakamira sei first day zvakambondinetsa nokuti zvadaingosangana nadzo ka angangori mabig size ofuchi nezvi zvisina kujairika ka handina kumbonakidzwa ndakanetseka semunhu aida mari ka ndaitoita zvekutoshingirira ndaita zvekutoshingirira hapana pandiri kurwadziwa and operation yakabva yaitoo manyemwe ka paitonhora saka takatongota zviya zvekushingirira but first day handidi kunyema handina kumbopira ndazvinjoyi kana chino asangana nehombe chitokasangana nedzingani first day ndakasangana ne3 first weshort nesecond weshort nethird watikasona neyakazodita rafu night mashoti ako angani mari posanzwa ma5 ma3 maprize anga akamira sei wokutanga akandipa 4 weshort akandipa 3 saka kubasa kwacho unobvumidza uchema pamba pacho nofuna kuti unotarisa netime pamba pacho unogona kusvika wogara ka unogona kuzodzokera kumari sina mari saka unotozoona kuti mari dzedzeka munhu akatonegotiata ka plus vasikana vacho vawandisa angofunga kuti nevasina kutambudzika vana vadika wama2k ai akawanda saka sometimes kuti usiye mari iyoyo unotozoona ndiuraya mhuri nenzara wama2k atowanda zvekudaro zvekuti mimi muri kunyatsonzwa kuti zvasiyana zvatosiyana ma2k ndio awanda takatomboita chiplani chekuti taitomboti ma2k akapinda mubhawa taivadzinga kuti varova chaiko chekuti tikasaenda mumba munorara pose vamwe vacho vaitonzwa siseti tinenge titori kuma13 years chaiyo 13 vana vadiki hapasi rinorapandi vana vadiki diki
so you find kuti mwana mudiki uyu haana kana problem ainayo, haana kana munhu ari kudei kubhawa. At least ndini kana ndiriko ka ndikuzama kuti ndingwambingwa kuti mhuri yangu iwane chekudya. Koma 2k yayo anenge achidei. Makambozama were mimi menge muri wakuru kumbunya zoti yaipanewo chabunza chi. Vamwe vacho ndinoti nungu. Anati mama wangu antaurisa, mama anonetsa. Pamba zveshuwa vana baba iva vana namaiga vari kukonzesa kuti vana vangu vachipinda mabhawa. Because violence ikawanisa futi mumba ka mwana akazongwana kachance kekuti pane kunofarwa ka akazongwana kamukana kekuenda ka atopanduka. Akusangana yatoamuka. Asangana nechakoti muchiti mwana akararaga amunonyepe. Anenge atoenda. Vana venyamba vachipatrola. Andingati vana venyu vana vedu vakura vachipatrola masitritsi. Because akabuda kuma 99 imatokia madhomu kuti mararara. Antori nespeki yake. Otobuda oenda. Kuma 4 apo tukachitokinda ndo achipinda mba achitorara. Achitorara. Saka kuti vimwe zvinotisa kuti mwana wenyu anotomba choti mama musoro wangu kurwadza. Apa inenge atori chi babarasi. Angachimwadoro. Vakuti vabereki nyaya dzeviolence mudzimba vana vari kubuda vachise. Saka mari yacho ene zvikuti tinyatsoti chikuita mari tinganyepi. Hakuna kuti mari kwazi vari kunyatsoita mari wofutika anga chitokuti kuti ndakazoenda kwanhingi, ndakazoenda kwasekuru nhingi, ndakazoda ava mahuri acho ari kubata. Kwete mbichani. Kubata mushonga. Vari kuchibatira mushonga chibasa ichi. Chikubata mushonga ichi. Hazvidi wefefe. Kwete mbichani. Alright. Saka ini nangu nevana vangu vandinawo kuti ndizondibata mushonga kuti ndangakona vana vangu vakuzungaira zungaira. Ndoshaza chane. Wamwakuzungaisa vana? Ndoshaza chane ndinyanya kufira necho kuti ndizoita vana vangu kudaiswa vari wandi kufira futi ini nangu zvinondirwadza. Alright. Patinotoendawo kumunamato, chitopiwo munamato. Ndatoda mboti uda kuzinzisa kuti kumunamato munototaura here kuti inini madzibaba mukona ini nangu senangu ka ndinotaura kuti madzibaba pate zvima ndina basa. Kana muchikwanisa kunditiro muteuro webasa ndinge ndichiwanawo basa. Kana kuti basa kwangu handikumbofanira iko zvinezvi ndimbowanawo mari yakawanda yekuti ndistartawo business. Because kunzwa vamwe achiti ini ndakanonga mari yakati ini ndekuti ndizozvisiya ndakatongovhurirwawo ndikatononga 1000 chaizvo. Kune kumwe kunhu kuti kune mhene like ma-avenues kune mhene kuti mhanogona kungoti apinda mota somhene tosiya kana 1000 otononga 1000 tobuda kwakubaku but manenge akasei atobuda. Saka patinoendawo kumasoko ega tichida kuti tibviswewo mhepo dzekuti tisasangana nevanotirova nevanotitora nekutiwo kana mukufamba mumakombi tisasangana netsaona since tichida kuti tiriritire mhuri. Saka utota utizorore kuenda uchipfuga moka muka. Abewa huna mati hako karombeko komwe muri rake basa irona unoshora anotakure kuti. Totoenda kumasowe kuti madzibaba kapari zvinhu zveshuwa ndo zvandiri kuita nekutengesa muviri. Asi nyaya kuti ilast option takambozamawo zvino nezvino zvichiramba. Tozamawo kutsvaga basa unenge uchitenderera uri wani. Pambani zvototange zvimwe zvitori spiritual zvokuti handiziveni kuti dai kuine vanokwanisawo kutibatsirawo pachena ka. Vambotibatsirawo timbozoti chii zvine zvichiitikawo paupenyu hwedu. Because unozama zvakawanda. Wazama zvino wapinda mutauni wotengesa dzimwe rekanzi robhi rabatawo. Kuti uite chakati chiri kuramba. Pamwe wahoda zvako zvobva zvaora. Saka kuti unenge utoconfused kwa life yangu chii chikumboitika. Saka machiti tinotokurudzira kuti tikaona vanotibatsirawo vambotibatsirawo tinoda kuti upenyu hwedu hushanduke. Tiwane mabasa ekuitawo ari nani. Wakapiwa mukana munhu akati apano magi waenda kupasitanywa magi yako warita uyaute unotoenda ndi ini ndoenda boss ndandakuremara maziso angu anoona 5 cents dzangu dzakakwana. Saka ini ndikatwana basa ndotorida just because andingakunduka nezvirema nemapofu ari mutauni vari kutokwanisa kutiritira mhuri dzavo oficho nenge vachibhegawo ndozvavanokwanisa but ini ndikatwana basa rekuti ndopiwawo mari yekuti vana vangu vanokwanisa kuenda kuchikoro vanokwanisa kudya kana kuti business ndakwanisa kuvanhu vanondisimudzirawo pabasa remaoko. Aiwa ndinofara chaizvo. Mamunzwa ega atanza da basa mupewo basa ngatimbotoka munyaya yedu. Iwo tambudzisa tidzoka kuchibasa chedu ichi. Iwo zora usingakanganwi. Vanoti soko uri wambiwe. Ipapo ndakanzwa kuti right ungosangana nemunhu zvazvakamira sei. Zvandakaitaka changotanga vavati ukaenda kunguva vave ini ndasandazara kuti kunopfigwa zvikotoni kunoiswa kasi ndaitozvitya. Saka ndakapedzawo mazuva angu ndisikaita sei singauya kuchibasa. Ndazopedza angu period yangu ndauya kuchibasa ndakasangana nemukomana wechidiki soko. Mukomana akati ndichingosvika zvikanzi naiti mari ndakati naiti ndoda $30.
zvanzi kwako iri kauti kwangu ngati kwako zvanzi kuwai kwangu usina kuti kwako ngati nini kwangu kune vana saka handidi kuti vanangu vanga vachiona zvandichita zvisina basa zvikanzi it's fine handi ndinaumba kwake ndasvika zvikanzi birthday ndiyoyi nongotanga waita sei wagesa ako tiri pakati pekugesa mukomana pe apinda akutogesa tiri muya mukomana akatanga kundibata zvekuti kuti nditi ndiri pabasa ka ndakatadza kuzva ndiri pabasa ndakatanga kunzwa rimwe zifeeling rekuti ndakangotanga ndichazvikontrola patapedza hedu tapinda mumba yemukati pamutori nechikafu chachitori rini katakuiwe chikafu achidika nguva zvikari ndopedza kuseta chikafu changu but ndazongoti ndidye so ngati agari munotsvaka bhebhe unda se kurara muchivarairwa naye alright fine tapedza kudya tarara tapedza instead of kuti andipe $30 yangu yandatawirirana ka akati ndikumbura kuti ndikudrope mutown aka it's fine tapinda mutown ndakapiwa $30 yangu pandatengerwa grocery vekuti ndakakwanisa kudya mwedzi wese musiwoyoka nanhasi kana mukomana andifendeka mukangano aitoto hake aritovawo kunze kwenyika angatovao hake kunze kwenyika musiwoyo handidi unyepa handimukangano nawo wazombomutsvagere kuti nakupi kana kuti mukomana akatongoudza zvachatongoita ndezvezuva ranhasi saka ngatingonakirwe zvanhasi vatsumba kuti aiwa kanita nhasi zveiko mukomana ega kana ndikavhara maziso soka ndikada kuita meditation soka ukaita meditation soka handimukangano tinongoti dai mwari uchingopinda mupfungwa dzangu achingotisanganidza futi nemukomana we akana ari kutonzwa zvekuti musangani iye akatisiya musiye akati hachibasa chibhebhisi handichatotoiti ndokuchengeta nekuita zvese pamireji apo manje mereji auchaida mereji handichaida angochengeta vana vangu ndichizvishandira kana tichingopota ndichidheta naye zviriko but kwete zvokuti ndonzi ndida kupinda futi mireji 8 no hazvichaita dai kunzi pamwe husband yangu anga achinjwa aito munhu azvaitira saka achiriko husband ake ariko achiringodhakwa achikuita zvarusi achiri kungodaro zvekutongomuna dai mwari vamunzwirewo tsitsi vapindirawo life yachekwanisa kuita zvakanaka iwo zuva romuti wakarara nevanhu wakawanda wakarara nevanhu ini handidumie zuva romuti ndakarara nevanhu wakawanda ndakarara nevanhu 8 right mashort time ndakawana mashort time angu 7 ne1 night alright 8 nowachokakateka kuti mamwe chanenge angohagatikuita zvitiendi pabacho zvazvo zvekutondetsana okunaiwa usati wakupedza iri but pabachozofunga futi kuti kwatinoenda futi tichinodzidziswa kuya kuyaka tinonzwa kuti munhu haabvunzi kuti ausati wakuya haatopedzi ozongoshingirira kuti dedi munogona kwamunenge muchinodzidziswa nani muri kudzidziswa nani vanoda kuti tinombosangana munombosangana muchimudzanati ukana ukaona zvakadai so unofanira kudai ukaona wakunzwa zvakadai so inenge itori STI mhanya kuchipatara ukasike wabatsirwa tinotombosangana uchidzidzisana bhosi tichida upenyu totohuda unonzwa vanhu vachiti basa iri anozviurayisa chichi hakusi kuti kuda kuzvirasi but unenge wanite nekubhega vanhu sometimes titori nedza hama dzine mari but ukatomudzwa zvinhu zvine musoro tione shara ndine business ndafunga kuitoka but handino pekutangira andokuzoti hauna maoko akaremara saka sometimes unongoavoida begging kuti azvekubhega vanhu ndikandishandisa hamumiri wangu inini kwete umwe munhu shandisa hamu nyama yangu bcause hakuna ari kukwanisa kundibatsira hakuna ari kukwanisa kunzwa chichemo changu kuti ndinodawo business rekuita ndibatsirewo but hapana saka ndozongopezakudhadha cheti ndozvaunozogonawo saka ndakasangana nevanhu 8 vavo pa8 vauka 3 ava zvazvazvinodzimba kana pandakazoenda kuna8 kwazvoka I thank God kuti munhu wacho ndakazinhangunaita ngasiri munhu angarirafu zvake tikatosvika tikatorara tikasimbotoka hwanu zvakanipa mari yangu ndatoenda kumba but mari yokuti uite business handizivi mari iyoyo ungatobata $50 ka watodamauda chakati but wasvika mumba muchakakona chakati ubva wafunga kuti harigariwedzere gumbezi kana wangu anodo magumbezi pane mutongo takamukandira kuti mari iyoka utozongona kuti usisina saka unototi mari yacho chero ukaibata ka hauna zvine musoro zvinonyatsokwanisa kuti unyatsoiita zingwa kungokavha maproblems nekutongoita nguva iyoyo wakutofunga kuti tikandiita sei ndidzokere futi but unenge utori nepfungwa uchitobva kumba ka
Nokotore pfungwa kuti ndikabata mari yangu. Pakaine nditombofungwa kuti romi yangu ndokwanisa kuchengeta huku. Ini ndokwanisa kuita zvekuruka musoro. Ndobva ndikabata mari, ndakoda zvakati saluni yangu. Kana kuti ndikatodai senda kutogona kutovhura kashopu. But panokuda kuzviita kaya handidi kunyepa zvinoramba kuti zvinyatsobatana. Paunotoona kamari kakati wandeka, obva mbodzika ndikachengete mumba. Apapera 2-3 days. Ombosangana neproblem kuti kamari kakazozona kusisina futi mari yeyi. Okay. Saka pane pakangoshaka unongodzokera futi. Nyange usatoti mumusitodzwa kuti nhasi ndakaneta. Uzi kushanda ukamira ukakurara kana kugarwa pasi kana kugara kumacheya kumira. Pati nopedzera kunyesonza kuti nyama yangu yakaneta. Sese operation ntombotukata sasai mtunoti side zvakazvimba. Inini ndikushanda zviri over. But sometimes mari yacho yawashandira zviri over ka. Inenge isitomborina kana value. Alright. Inenge isina kana. But ntomboizoti solo mwana wangu aenda kuchikoro ndisiri kuramba chibhega vanhu. Ndisi zviri nani but raoma. Alright. Mandi iwe uri munhu then chikwadi checho. Kuti vanotanzi yakachetodzwa inorwa damba refu isina ameno ibaka vakamira sei kuti wo one experience ipo paunyepi kuti munhu akachetodzwa but avasi vese but vachinge vakachetodzwa vapedzi zvekumanya apedzi musindakasombofunga kuti nayo ausi kunakirwa neni here handisi kugona here chii zvikanzi kutogona but problem yangu yangu ndikatotsvaga mwasiriweka handipedzi handikasike kupedza Papa ndikachecheudzwa ndikasike kupedza. Alright, saka unozomwedzera mari kana kuti unozo. Mari ndowedzera because nendiri pabasa ndisika kunakirwa. Kana pakufadza vanhu ndayotsvaga mari. Saka mari ndowedzera. Maminitsi akatokwana mari ndowedzera. Maminitsi acho maminitsi api? 4 minutes. Short time 4 minutes. 4 to 5 minutes short time. Umana kabadesho. 4 to 5 minutes short time zvatokwana. Zvatokwana. Iwo ukada kuzowedzera chete pamwe munhu akazokwedzera ukatuwa kuzotinota munhu asisina but zviri kuramba unotozongoshingira ungoti apedza ke but zvine zvakaoma. Hanzi nemumwe akangoona asvika paura akabata black label zvafa. Ichokwadi zvobvume kuenda nemunhu akanyanya kudhakwa. Apedzi unosvuka. Upedzi. Hanzi kunyanya nengamwa black label. Apedzi. Ndakunzwa unge ndine mapotera ndatofunga kuti ndatomadetesa. Ngoma project. Alright. Aiwa, tiri kufamba tutinye kuti ku time dzedu. Tira kumbonzwa kwauri. Kuti chipo chikumbeta kuti murume anotoya kwauroti atikudza kuti akumba bhoba tiri kumuda kwena. Chechikumbeta kuti varume anyokuda mudziva umwe achiendawo kunze vakadzi wabatsirewo. Ya zviri pa ndine matype. Pampacho mudzimbo muzvishora akadzi havasi kugeza. Geza cheko nduna 6 o'clock munhu asati ageza asada kubika dakuenda kumuriwo pambacho timetable chaiche kuti azeti baba wada kuya wada kubva kubasa wada kubika zvine zvitomureni 2 pakunyimana bonda zvisvika kuti varume vanotiza nekutaurisa murume asvika hezvezvi zvawe hekamari kakashoma zvozodai inozvinzi vakadzi kana vari mudzimbo mungavaitiwo tumabhizinesi azive kuti mari inowanika inoshenga bosi ufaini kuti vamwe vakadzika anongomuka kutera mishana makuhwa nekuti akabasa kake mubasa rinotoziswa zorodoka upedzeta basa adongondobaningi totoda mari yavoda kuya nayo kwavamboitawo bhizinesi umbonoti mufield makamira sei mari inonetsa kutsvaga saka isu tinozvidzivisa kuti isusu tinotsvaga mari pambari zveshamuri vanogona ngachitsvaga ka especially varume vanoita zvevhending vanotengesa pambacho anowanawo mari anoijuma pambacho mari inoshayika saka munhu apopotirwa sei wazoshaya mari kana utorinayo sometimes ndinogona kutenga muriwo like inini ndinogona kutofanira kutenga kana grosari ndinotamba tumaraundi katopiwa karaundi kamwe kutofanira kutenga grosari ninge simutunza munati shaka pena ndakaomerwa but sorry mukadzi wangu ndinoziva ndikushungurudza ini nanhasi murume wangu andinoti but inini ndainetsa mukadzi wangu mushuntotaura inyu tototaura ndindakatoti marriage day ipazike ndainetsa nyangona nhasi zvikutonetsa kuti ndinoda kutozama kuti ndiende kuchechi but achamwa vaimbondibasa inini even fees ndekunotobhadharira mwana kana ndinayo but vakadzi vari mudzimba matira kuti nini yangu manditoida chikwereti but vana pamakaita makawirirana saka ine zvine ikonomi irimo munyika ka haisi forcemate yekuti murume ngaatora chete azvikwanise iwe kana ukaona ukawana kakuwirirana sachinzi one love ukaona ukawa mari kawawana zvinhu zvinowedzera chigudu saka sometimes murume anogona kuya kwanditondudza problem yake anditi
tatowirana paipai ndogona tomupa advice pambacho haisi nyaya yebonde chete mutatu varume vatizi pamba kutowirana totaura muchitokanzelana ka murume kuti ashanda kufarira datoti itwa permanent girlfriend yangu ndechikupa hako mari yako yebasa atikama mashoka unondudza soka andivaka saka ndozvimata zvinoita kuti sometimes vamwe varume venyu vatizi vauye kwandiri even kungogeza kungopfekawo murume anogontonakirwawo nazvo azvifairi kuti mwe mugodi rinopedza mwedzi wese kana una kuti zvekurukwa zviri kunetsagirwa musoro ngoti hakati kako girwa musoro zvingori simple. Be nice even munhu achikutadziraka ratozorielesa kuti unaona kuti chero munhu achikutadzira muitire zvakanaka bhozi ndo zvimwe zvinhu zvamananga atongori nehasha haana time yekuti munhu time yekutaurirana uyu achisvika akatsvukisira uisiso uyu akatsvukisira iwe hasha dzega dzega sasa ndo zvinokosatanga ndainzwisati munhu yada kuti chidambudziko reke raita sei uchiridhana saka vakadzi vari mudzimba munga akatatomubvara murume anotongosvika maswera taswira murume anopatonoti havana babasikugarikana sana mari padoda munhu unomufesi wangu kubva wanimbonoti nengu avhengwa vaandadzoka ndichikusota anotoyako andosacrifice kuti kamari kangada kutokusira akutozosira saka patolap ikanyanyisa zvinodzinga tiri kunyanyotaura pano makazvinsoko sina imimi chirongwa chanyu munonyanyoti vakadzi vatazodai ko chimbotibvunzira yewo iwo kuti ngavambodzowo varume kuti isusuwo bhozi vakadzi sesu chii chinodawo vakadzi vari mumba chisiri kuti kuone varume venyu bhozi kwazvine zvimanja tiri kunyepurana hausi kuiona kamusocial media vakadzi hanzi ndo vaina nechimuti vari kuura zvekuti uyauone ndati dammit chii chikuzoita kuti vakadzi kwazvine zvausvika pakuti haiwa ndiri mumba macho handichabude kuenda kustreet chekuitika ndechekuti sometimes varume vacho vamwe vacho zveshuwo vanowanza violence takanga anakirwa futi kuyakuyaka haachakwanisi kurespekta mukadzi wake then kana vakarora ma2k kana kuti vakarora hako chihera anobva toti haini ndonzi chihera inobuda ini ndibude tosangana pakati tosangana musi wekuenda kunoteswa kana iri positive tonosangana ikoko tonosangana pamatsetse nekuda kwekuti sometimes varume vacho vanga anakirwawo haachakwanisi kusvikondo ndine mhuri nevana saka varume vanofanira kukoshesa kuti even vachinesana namai vevana ngavachengete mhuri dzavo saka yanenge ane pressure yekuti mwana wangu hasisina kukwanisa kumitupa dziro dzaanoda ofuti mwana ndochengetwa nababa wake baba kangu asisiri kuchengetwa mwana amai ndo pakuti apfungwa yeye kuti ndikaendesei ndikandibude zviri kwese kune varume wekuti atongoriwo rafu nemhuri yake kuti haana kutojaira kugara nemukadzi atojaira kuti nhasi ndikagara neuyu mangwana kune varumewo vakadaro hatisi kuti blame tikungoisa kwatiri vakadzi pana patinotadzawo but sometimes varumewo kune vari rafu kuti andozikanwa nzi arorwa nauyu hapana kwazvinosvika havapedze 2 years chihure chivakadzi chanyaneti chizibo chihure apa hasi kubuda mudzimba vari mumba imomo andozongosveka nditongota ndichimubatsira ndiri mumba imomo osa mwarume wacho vari lesi seizvezvo chifanisa nemukozodo kumutoriro vamwe varume wacho vakangomuka kutongonaka kumutoriro asi usati mureke chadyei asanganaona baba panexisobva kuti komai nhengi muri sei mabika tiye zonzi ataibika nebeko babacho vangobuda zvonzi kopondo ikaitayo plan angachaisiye kopondo kaitayo plan mangwana kaonzi anozopota kamuchitedzika kana zvakaoma ndombopota kandichimbuda mangwana anzi baba nhengi mabaya mufunge akuna kana ubvo kumboko pambaba aikafoma ronzi amaitendi yakatisangana mumashopu akatengerwa kufara zvatovapinda vachazvisiya kana baba vakauya vanonzi ndatoparty time ndawanowo izvi vachati kudivaautongodya kana kasvika mba kune furuchikera anotaiwa maita basa machihera amashanda maimana vachabvunge yavo uchamazvanachihera mushopisa nachera ndanambuya vangu ndakakwajaira ndanambuya vako ka aiwa anewa chirongwa chinoratidza kuti chirongwa chinounza kutodzidza kwatikuta izvozvo saka varume vonga nyange 2 cents dzodzo ngavaunze mumba kwete kungoti vanongomukira 6 o'clock munhu wakutoenda natokumukozodo ko mwana wako kuzere wambotarisawo bhegi kubuda nemwana wako wambotarisawo bhutsu iri kubuda nemwana wako wambobvunzwa mwana wako kuti ane bhuku rehomework hapana saka pambacho haisi mhosva yevakadzi pambacho mwanenge asinostate kuti atange bhizinesi kuno mwana kuti vakatomboti hure havanosiya vakadzi vanhu vamwe vanhu tinoziva hangu vandakamboona vachafumorwa guru vamwe vanotoziva vakaitobva ndobva tovana chimari bva atovhura takishop yake vasiyana nazvo
Alright. Azvinozobuda anozongopona chakafunga nekuzomboshongoti asikunzonga unozvimubira zvinonaka ndopaunongosangana nemwana uya anokureva ochifumababayaendawo kumukozodo endaende kumukozodo kakaya ndopandanga futi violence yachataura iyeyi wozanzoka kudumbu muri kupisa osvava mamadhama vana chavabika pamwe papa kusati vangwafa saka watadza kuti woplani itkona mwakadzi tinowanzwa mwarume anotodaro anotate plani ipi vamwe varume ari kutumwa vakadzi vatotengesa vakadzi vavo vamwe varume vari kutengesa vakadzi sibo tokonosvika mangwana tichingokurukura nekuti nyaya hakunyatsokupinda zvesvo zviri kuitika nekuti mazuva anokunzopaka pasocial media vakadzi vazodai but tatoona zvesvo kuti zvinhu zvacho anotadza nekuenda kana yawo mucheda mugozodo achidiwa mari nabaagiribeti mwana audzimba chikoro kuna vamwe varume vanetsitsi inyika I thank God Sokostina norumwanechi kuna vamwe varume vanetsitsi vanogona kuchengeta ana yangu akomura polo wachechi kuna vamwe varume vanetsitsi anogona kuchengeta ana yangu alright ndo mashoko ake ekupedziso asi kuna varume vanetsitsi kunzoko anogona kuchengeta ana yangu ndizvo aiwa thank you so much Sibo nekusanganawo kawaitwa nenichikurukurawo kutoona kuti aiwa zvinhu zvacho hakuzi kuti kuda kuti mubasa iri munge muchita basa iri adzidzawo aikasei asinowo kudzidza ana chiherawo tangowanzwirewo pani aiwati ndiana mbuya vako makajaira thank you so much iwewe hauna here mashoko ekupedzisira mashoko andakangoda kutaura kumhuri wezimbabwe vari kundiona ndeyekuti panodo vakasununga kundibatsirawo ndinoshuwirawo kuti ubasire maoko asi pari zvino mari yandinowana handikwanise kuti ndinge ndichikwanisa kuita stati asi kune vakasununga kuvarume kana vakadzi ndodawo chengetwa mhuri yako kune zvakanaka saka ndinokumbirawo kuti vakasununga ndodawo ndibatsirewo ndinokwanisa kuita basa rekuruka musoro basa rekuchengeta huku kana basa rekurima ndo zvinhu zvandokwanisa paupenyu hwangu saka vakasununga kudawo ndibatsirawo kana kundisumudzirawo vakasunungawo alright ayo hanzi ndinori neshungu yekuti nditeochi nditewo zvekuti nditewo zvekurukaruka musoro aikona kuti vevakadzi vanozosiwa magodhi vachitokubata uchivana sei uchiva naisa thank you so much aiwa muri wezimbabwe nemi mose muri kundiona muri kwakasiyana muri kwemako wedu wega thank you so much for watching Bishu Talk with Sokostina until we meet next time musakangane kulike follower nekusubscribe pano paZimbo Live thank you musara zvakanaka bye bye